Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa chema-domestic issues. The following voice note that you are going to hear yakatumirwa navanzvadzi vedu ava. She is going through a lot of stress. Saka vari kutsvakawo ma-advices kuti situation iyi yavari kusangana nayo vanga isolva sei. So let us help her mu-comment section. Makadini mukomana Ashi. Ini ndiri mukadzi ane makore 29. Nyaya yangu yakamira kudai. Ndakaroorwa 2014. Ndaroorwa 2014. Ndakagara pamba pandakaroorwa. Ndakaenda ndine nhumbi ine 3 months yemurume wakazondoroora. Ndaenda nenhumbi ine 3 months. Ndanga ndisingangowandiroorwa ndisingadiwi navabereki vemurume wangu. Saka ndakagara nhumbi ndobva yasvika 7 months. Saka vaingoshaya kuti vondidzinga sei, kuti vondipomera mhosva sei. Saka ndakabva ndagara ndobva umwe musi ndobva azvanzi murume wangu yauya nemurume wayo. Vauya murume uyu waiprofita. Saka akatanga kuprofita achinditi ndine mhepo yandinayo. Ende mhepo iyi ikabva mune chipo chokuti munokwanisa chero kubatsira vana vadiki. Saka ndakabatsirwa. Akandipa munamato yakandipa. Asi vamweni vangu navatezvara vanga havana kuva nekuhwisisa nedzimwe hazvanzi dzemurume wangu. Vakatobva vatoti mhepo yacho hunotori uroi. Saka mimba yakazosvika pa8 months. Yasvika pa8 months ndanga ndisina kusungigwa. Saka amwe hazvanzi murume wangu yanga ine mimba yakaenzana neyangu. Saka vaingopa mwana wavo mushonga wemasuwo ndakangotarisa. Saka ndoga ndakangozosendawo meseji kumba kwedu ndikati saka ndonozvarawo here ndisinawo mushonga wemasuwo. Saka ndakakura ndichirerwa nambuya. Mbuya vangu ndobva vakarayirawo munhu vakati nguva yemwana yakusvika yekuti anobetserwa asina zhira. Saka ndakabva ndaperekedzwa nababa munini. Ndaingori masame age nanababa munini vaya. Saka ndakaenda nanababa munini vaviri ndobva ndanopuwa ndovezhou. Vakangotarisa vanababa munini vaya. Saka ndakabva ndaenda kumba kuya nanababa munini vaya. Saka gogo wangu vaindibvunza kuti uri kufukira here, uri kuita here zvandakakuudza kuti uvhurike zhira. Ndobva ndati asi ndiri kuvaviwa. Ndobva vakati uya kuno ndimboenda nekuna vamwe mai vanocheka sare. Saka ndakaenda kosa nhasi. Ndobva ndazodzoka samangwana acho. Ndadzoka samangwana acho ndakatosvika kuri kuma4. Saka ndakaona pamba paya pandakawanikwa pasina munhu. Ndakabva ndangoti rega yangu ndifane kubika sadza. Sezvo vamwena vangu vanoita zvokubikira zvose mumba mavo. Upfu chete ndo hunongogara mudining. Saka ndakabva ndabika sadza. Saka ndabika sadza ndobva vakazouya kwatosviba navatete vaya nemwana wavo musikana neumwe chitete changu imwe changa chiripo chachiri grade 6. Saka vakabva vasvika ndikati ndabika sadza but hapana muriwo. Kozi chero muriwo vasingandibvumidzi kunotana muriwo, vaita muzivi kutana muriwo. Saka ndakabva ndati hapana muriwo. Ndobva vandipa muriwo repo wanga uri mubedroom avo. Saka ini
ndakabika muriwo uya nehove dzavakandobata. Mwamuna wangu aita zvekukaisa zvikandira mudhamu, ndobva vakata nehove idzi dzandandabata uimubika. Saka ndakabva ndabika sadza, ndakabva ndabika muriwo uya nehove dziya, ndakazvibika muriwo pawo nehove padzo. Saka ndabika ndapedza, vana baba munini vaibva kumombe ndobva vauya, ndobva vanhu pavangu kuona kuti vanhu vakwana, ndobva ndapakura sadza. Saka pandakapakura sadza, vanhu vachitori pakati pekudya sadza riya riya, chimwe chitete changu che6 ndicho chakati chakaenda kuna vatezva vangu chikati, ko ichi chito chavatezva vangu achito chinhu chechi. Saka chaitori chitanda kozi ndakabika nehuni dzemususu, chaidori chitanda. Ndobva ndati vati achii, angoti vachitete chachakangoti chichi uzani baba. Saka ipapo pakangoti chichi, vanhu vose vakangoti mushonga, vanhu vese vachirega kudya sadza riya riya. Saka vanhu vakarega kudya sadza riya riya, ndobva ndatanga kutupa. Vanhu vakataura, ndakangonyarara apa, ndakazvitakura, handina kana kuvhunduka, handina kana kuchema. Ndeitishaura kuti chii zvinhu zvaida kundikahlamaza kuti chii chiri kuitika. Vakatanga kundituka, vakandodana dzimwewo hama dzatakagarisana nadzo kuti uyai muone mawanikwa mushonga mundiro yemwana, anga anoda maiguru ari kuda kuuraya vatete. Saka ndakangobva hangu ndanyarara, vanhu vose vaendobva vauya. Saka pakangoitawo tete 1, uyu vamwe watete mwana wabamukuru, mukoma wavatezvara, mwana womusikana. Ndobva akati imamungoona here kuti ichi chitanda mushonga, toziva kuti une top ende mushonga mundotouona. Idzi inhema idzi. Chitete chandobva changoendawo, vamwe vakuru ndobva vangosara vachidhisikasa, mushonga andofanira enda kumba kwake. Saka murume wangu anga ari kuJoni, anga ari kuno kuSouth. Saka mangwana acho mwamuna wangu akatanga kunituka, vakati usachibata chero ndiro dzangu, chero zvinhu zvangu zvese usachizvibata. Saka mangwana kwaidza vakanodana zvanzi yavo vamweni nevamwe bamunini nevamwe vana baba munini vanomuna vemurume, vakanzi muperekedzei kumba kwake. Ndiperekedzewo, vana baba munini ava vaviri vakatanga kukonana murodhi, kanzi muri kuona here kuti zviri kuitika izvi tiri kutozvitsvagira ngozi apa, unai kuti munhu akazvitakura apa, tiri kumuperekedzera kuti wanga achida kuuraya munhu. Icho chiri chingori chitanda. Saka zvadero ndakabva ndasvika kumba kwedu, ndatoona kuti zvishwa izvi ndobva ndakangotanga kufunga kuti asi zvinhu zviri kutoitika nai, kwezi pamwe pese pandakana kuchema nako kana kudisana angotiwo. Saka vana bamunaya vakandiperekedza, ndobva vandisvitsa panext door. Next door paya, next door ndobva ndodanawo gogo wangu nabamunini wangu namaini wangu navamwe maikuru vangu, ndobva vauya. Saka pandakangovaona ndobva ndachema, ndakaridza imwe mhera. Munhu kana akazvisenga anobuda bhesi. Saka ndakabva ndachema kozi zvinhu zvakandibata. Saka mbuya vangu nana maiguru vangu vangobva vandinyaradza, ndobva vakati aiwa hazvinei hazvo, iwe chidini chisara. Saka ndakabva apa ndandisina foni, murume ndasingambotozivi kuti uripi kana kuti chichizati, apa ndisina kana preparation yakatongwa nomurume wangu. Ndobva vamuna vangu vaigara naye, ndo vaigara naye vari mubedroom. Saka ndakangobva ndangoti mheno. Saka bamunini vangu vakati mumwe mose mimba yati vamunai manzi, vakati isu kuti munhu agare panapa ane mimba iyi, chinhu chiri mwana ari mudumbu azwe pano, regai ndiperekedze, anotanga abetserwa. Kozi vanhu ava vanogona kuda kuita tsoro, vachida kuuraya mwana womukoma wangu.
kana kuda kuti vakuru ya mwana wavo uda kungozotsvaga mashoko. Saka baba minongo vakabva vandiperekedza ndasvika kuyako ndokwaenda kuwanikwa handisina kana chandainacho, ndaingari nedhirezi rangu nezambia. Saka ndangobva ndasvika paya ndobva ndapinda mumba mandaingovata. Saka mumba mandaivata ndaivata nezvimbudzana nehuku kusaidhi. Saka ndakangosvanga ndobva ndaudza rupasa ndobva ndavata. Saka usiku hwacho ndobva ndakangotanga kugwadziwa, but ndasingazivi kuti kugwadziwa. Saka ndakabva ndangonyarara ndikati aina ndimbotauri ndoziva nawo zvavakandiita zvinhu zvakadondibata, ende ndiri munhu wangoti wanga wangozvipira wangoti chauya chauya. Saka ndakabva ndagwadziwa nemba yausiku, ndagwadziwa nemba iya ndanyarara ndakakuwa kwaedza kuma9 ndobva vamwe maiguru ndobva vangoti umuroora ari sei avavuyi ndobva kuchindifudza vakati umuroora ari sei ndobva vamubhutezva vangu ndovaiva varipo mwana wangu asi pavanga vadenda kugati vatezvara vangu vakati hatombozivi vesu ndikaziva kuti uri sei munhu wangu mukakavata mumba munhu itobvunzaini maiguru vacho. Saka maiguru vakabva vauya ndobva vandida muri kuwa sei muri sei ndikati ndiri right ai ndobva vauya. Saka vakada kupa zvomunhu mukuru akati munhu amaramba makavata ko chii chiri kuitika makonawo kumugare mukatsvaira munhu anga. Ndikati handi vakati ndisachibata zvinhu zvavo. Saka ndakangoti maiguru vaya ndikati ndiri kuva kugwadziwa. Maiguru vangu vaya ndopakaudza atezvara akati muroora wati uri kuva kugwadziwa. Saka ndiri ipapo atezvara murobva wapinda mumba vakatanga kutondipopotera. Ndandotova kugwadziwa zvino ndandotova kugwadziwa. Ndobva ndaperekedzerwa kuchipatara. Ndobva ndanobetserwa mwana wangu. Ndabetserwa mwana wangu ava handisingambotozivi kuti murume wangu uchauya agodini kana kuti chii chichaitika. Saka kana kuri kuti akangondirambawo izvo ndizvo zvangu ini sezvo zvinhu zvindisingazviziva hazvinazvo mose. Saka ndabetserwa ndobva ndazouya musi wandakatouya apa murume anga atouya atobva kuJoni. Handina zvandaimbotosiva kuti muchasangana nemurume. Saka apa anga atotipigwa kumba kuti ndo zvakaitika anga ada kuuraya mwana wamai vako. Saka iwe unozviona sei ungadai munhu ada kuuraya mwana wamai vako, mukadzi uyu muroyi. Saka ndiri ipapo ndakabva ndiri kuchipatara pandakabetserwa pacho ndobva ndakwira mota ndobva ndaburuka. Pandakangoburuka ndakatoona murume uyu ndaingoita zvekufananidzira ndobva ndatoona kuti murume wangu. Saka ndakangoti kuti wakamirira ini here pamwe pane hake zvakamirira. Saka akangobva ndakatomirira iwe kozi ndaziva kuti dhete rako rinodini rinokwana nhasi rekuti mwana wedu anoita nhasi 3 days. Saka ndakabva ndangoti kuti ndobva ndauya ndakangobereka bhegi rangu ndobva ndatomigindawo. Akati usingatauri neni. Ndobva ndangoti hapana uri kuuva sei. Ndobva akati unodai chekudya. Ndobva ndikati hapana kozi ndiri munhu wavo kuti ndakabatikana. Saka ndiri ipapo akabva ati kuapa unoda kuendepi. Ndikati ndiri kuda hangu ndakupe kumba kwedu. Ati aiwa zvazveidi kuti udini uende kumba kwenyu uwe mukadzi wangu. Ndikati kuti ndiende kumba kune situation yacho iripo kozi hapana munhu anga achataura neni zvacho zvazvangoitawo zvazvo kuita sokumanikidzira.
Saka ndiri ipapo vati aiwa ndikumba kwedu ndobva ndangoenda kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu kuya iye andikwidza ini chimota, iye ndobva afamba neshoko. Ndobva afonera nokumba kwake akati ndakwidza mukadzi wangu nemwana saka mugamuchirei. Saka ndakabva ndakamuchigwa nevamwe mainini, asi mainini mukadzi wabamunini vari vamweni, mainini vamweni. Ndobva ndakamuchigwa nehazvanzi yake iya inotevera nemurume wangu yanga yakazvitakurawo. Saka vakatanga kukakavadzana vakati manzi kudini maimuuye kuno kana kuti maimuinde kumba kwenu. Ndikati ndiuye kumba kwenu mufonerei. Saka zvanzi iya murume wangu akabva yamufonera kanzi kwemati munhu yave kuno sei, mangowidzwa hanzi munhu ngaende kumba kwavo. Kati handimirire ndiri kuuya, kana muda kuti aende kumba kwavo muperekei imi, ina handina kuramba mukadzi. Angobva atongova chinjira. Saka ndiri ipapo ndakabva ndaenda kumba kuya, but hapana kana munhu akambodondifarira. Ndobva hangu ndagara murume akazosvika. Ndobva amboita zvakatanga kupopota kanzi unomudini nomukadzi uyu, sitakaudza kuti mukadzi uyu muroyi, ngamwise mwana tione. Ndobva ndamwisa mwana uya ndobva amwa. Saka ndiri ipapo ndakabva ndangoti murume nakurega ndii. Ndakati aiwa ini pandakakuda ndakakuda iwe kuti wemene vana vangu kuenda kuno kwaunoenda. Saka zvimukomana chinyaya iripo. Tiri ipapo murume wakazouya Joni, musi wakauya Joni ndo musi wandakaperekedzwa nomwana wangu akati aina ndingagara nawo pano pangu enda kumba kwedu. Saka ndakabva ndaenda kumba kwedu, ndobva zvakatangirawo zvimwe ipapo. Ndaenda kumba kwedu ndobva ndanogara hangu. Saka murume akangoti auya kuno kuJoni ndobva ati bwira angobva angofona pafoni yangu akandoda kuti mukadzi wangu auye nakuJoni nhasi. Ndobva ndakwira ndobva ndauya kuSouth Africa. Ndauya kuSouth Africa ndofunga takaita 3-4 months tisingataudzani hama dzemurume, asingadi kana kumbondiona murume wangu. Ndobva ngonyarara apa tangogara semuarea navatezvara asingambondini muzukuru ari sei. Saka chakazoitika ndechekuti mwana waya akazosvika 2 years asingatauri, apa akanamira rurimi. Ndobva ndadzokera kumusha. Ndobva fanira mai vakati mwana wakanamira rurimi ndimi vakuru, chiche chichidiwa kana kuti chiche chaitika impeveve here. Hamuna wangu akangobva vati toko takakuudza kuti siyana naye munhu muroyi, atozvara zimuke. Saka tatekapo mwana wezita ravatezvara. Ndobva vatezvara akati hamubvise zita rangu pamwana wenyu, handitumidzi zita rangu pazimuke. Saka iniwa hangu ndandina mukukurawo ndakaona vamwe vatete vangu vakazvara mwana anga akanamira rurimi. Ndobva vaenda kunomuchekesawo kuno pandaiziwa muloka wamo muarea medu mandinobva ndangotowa mangwana wacho. Murume wangu ndobva ngotomurawo mari samangwana wacho akati inda kuno vaimbotaura kuti kunochekesewa rurimi, unochekesa mwana rurimi. Saka ndakangomuka mangwana wacho samakuseni kuti ndakumbonochekesa mwana rurimi. Vakatanga kundipopotera zveichakwatiri ini kubva ndichikura ndisati ndamboona kuti kuno kunochekesa rurimi handitozviziva zvitori zvechapandiri. Saka murume wangu angobva ati kana kuri kuti vari kuramba vachingokunetsa dzoka kuno kuSouth. Saka ndakangobva ndachekesa mwana uya wokutanga rurimi. Ndobva ndadzoka kuSouth. Mwana uya ndobva atotaura ikona atova grade 3. Mwana uya atori right, anototaura zvisingatoiti, akatongwara zvisingatoiti. Tati kuda zvapera. Ndaingogara kwacho kwakuchongongoneko donetsa vatezvara vachindituka vachipedza kana vakanomanyoro vandituka. Saka pamwana wangu wenumber 3 mwana wangu ndakazvara mwana ndobva ngoita 3 days ndobva ngotaya angosara vari kuti ndobva ngotaya. Saka ashaika musi wakatoshaika ati uri manhero acho ndobva ndatuma vatezvara ndobva vatanga kundituka.
wakati muroyo lamuna wangu saka ina anoda ndiri munhu wangoti ndikatupa ndangonyarara wangu andandoga ndongozvifungawo kuti asi kuti nherera wangu here kana kuti chii wai zvinhu zvichidai. Saka posapa ndayamira nemurume wangu, posapa zvose ndayamira nemurume wangu, hapana kana aishoreka. Saka iko yini murume igona wandipandukira zvakati kamukomana ati ndezvokuti pakashara mwana wangu iyeye ndakabva ndazoita imwe nhumbi nekukasira, ndaita imwe nhumbi nekukasira. Murume wangu paangotanga kuchinja akatanga kuti mwana ukaona futi kana mwana uyo akafa haigona kuenda kumba kwenyu. Saka zvinhu zvakangondibata ndobva ndangoti alright zvakanaka, ndobva ndaenda kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu ndobva ndanogara hangu ndichiti kuti mwana wangu adini andizvare zvakanaka, ndichionawo kuti chakaurawa mwana wangu chii. Saka ndakabva ndabetserwa mwana wangu zvakanaka. Izvo zvatora 3 years mwana wangu wechinhambara wandinaye mudiki. Saka murume ipapo ndakabva ndamusiya kuno kusouth. Murume wangu bva atanga kuita zvemagirlfriend, achitonditaura negirlfriend yangu yake kuti mukadzi wandinaye hadiwi nevabereki vangu. Saka ndakangobvawo ndangobvawo nevamwe but murume uyu ndo zvaari kuita. Tsvatsirwamawo dzichindiudza kuti murume wenyu uri kufonera vabereki vake achiti zvakadi, achitaura kuti iye hachakudii. Saka zvinhu zvakangondibatawo mukomana asha. Saka ndiri ipapo izvezvi saka pandakazvibata ndakazvibata mufoni ndakazowana basa nomusauthi. Ndawana basa remumba, ndobva murume wangu atanga kutaura negirlfriend yake. Saka taingoshandisa foni 1 but foni yanga iri yangu yanga asina foni yaifanishandisa chimbofoni chidiki. Saka ndakazoona kumablog numbers kuti kune namba dzegirlfriend yake achinditaura negirlfriend yake. Saka zvinhu zvakandibata mukomana ashe zvokuti ndafamba mumaprofita ndaneta, handina kana chandotombowana apa. Tinongogara tichingonetsana, chingonditoka kuti unovenga hashanzi dzangu, unovenga hama dzangu. Ina hangu ndaingotukwa hangu ndichingonyarara. Saka ndakangobva ndangonyarara. Saka kuda kusavafonera here kwande ndisingaiti ndo zvaanenge achiti ndinovenga hashanzi dzake. Saka zvinhu zvokuti zvinhu zvinenge zvichingondinetsawo apa munhu weviolence kwena kuita zveviolence zvanga asingamboiti. Anongogara achindikwidzira kana kungondifungira kuti unoita zvemahu, unoita zvechihure. Apa handina kana chatinacho, takangovakawo ikoko pamwe patezvara. Saka izvi hapana kana cheti kumbotofamba, kaona mari yake anongoenda kudoro, anongoita zvaanoda. Indi ndinotoona kuti ndabhadharira vana school fees, vana vapfeka, vana vadini, haambotochekuti vana vake, haatombofungikana nezvevana. Saka ina hangu ndotokumbura kubatsirwa hangu kuti handitombozvi ndingazvitaura sei mukomana izvezvi. Ndoti hangu ndifunge kuti ndibve pamunhu ndinoroorwa futi. Zvinhu zvinenge zvingondinetsazve kuti saka vana vangu ndakutotiza murume here kana kuti vana vangu vakutoita nherera here nekuda kweurombo hwomunhu apa nanhasi vamwana vatezvara vatode kana kundiona nehama dzake dzose. Nombotofunga kuti munyama wangu here ndinongovenga pasina zvandaita, handina kana chandombototi ndinoita kana kuti ndakambodomudlisa kana kuti ndakadina, handina kana.
kana handitombozivi kuti ndoita sei mukomana achishwa ndokumbira kubatsirwawo nditokumbira mundibetserewo kuti shwa ndoitawo sekuti nditi mhepo here dzekumba kwedu kana nditi chii izvezvizvi pafesitibhoni yangu iyo yanga iri kumba kwavo vamwe vadiki vamwe vanawo kuti vanga vari kumba kwedu saka mukuru wacho mukomana yeye vakamutuka vakati mai murowe ndobva mwana wangu atiza ndobva aenda kumba kwedu netsoka ndobva mwana wangu asvika ndobva ati ndoda kutaura akatongoti ndoda kutaura namama ndobva vamupa foni ndobva ndataura naye akati mama ndakatiza kumba kwababa anogara vachinituka vachiti mai murowe saka ndahangu mama ini handichade zvekugara kumba kwana baba saka izvo vana vose vandinavo mukomana achindii ndinongochengeta zvokuti ndakambonawo pano murume akambotaurawo dambudziko rake panapo zvinhu zvakadondibata zvokuti ndakatoerawo musodzi kuti shwa munhu unyama hwainahwo nini ndio hwandinahwo mukomana achikana kuno anobatsirawo shwa ndibatsireiwo. vadiwa vateereri, iyi ndiyo yanga iri WhatsApp voice note yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. inyaya inonzwisa tsitsi. Let us give advice mucomment section. Kana kuine vanokwanisa kubatsira hanzvadzi yedu iyi, please feel free kuuya kuinbox kwangu. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.